kulendi. Gore rinera kudyiwa rinopisa muri yeZimbabwe. Tiri kunzwa nyaya panapa kuti VP Chiwenga vakaramba kumhoresana naDaniel Garwe. Nyaya yaramba yachinetsa yatoramba zviri mumusoro mangu chiti manje kana vacho varume vakuru vakuita naye zvinopera mushere chichi chazoitika. But this is something that is happening. I know and I understand kuti kune vazhinji zvinogona kusakupai anything, zvinogona kusawedzera anything pamuri, but tiri kungoti chiko ana Garwe ndo timu raishamisira richionererwa, saka vanenge vangopuwa chematsenga nzungu chavo ipapo zvikanzi aiwa hatisi kukwanisa kuzokumhoresai. Handisi kudanyawo pedza nguva, regedzai tijambire. We have good news for Winky D here. Awina award iri hanzi Best Male Regional Artist in Zambia. Winky D abva atoripiwa from his international collab with B Signal on Drinks Up. Ndo ningirikini yatase yaita kuti apuwe ningirikini zvinongoita so munhu asiri weZanu PF achitobudirira zvinhu zvinongofadza vana veZimbabwe kuti haasi affiliated. Vamwe vatoti that guy manje musi wa31 achapuwa mota chichi according to the rumors. Takati tozotangira ipapo kana zvichinge zvaita sei zvazoitika, but for now tiri kuti this is good news to Winky D kuti awina asina chekuita neZanu PF mukati, kureva kuti anyone can do that. Digirikini airplay zvakamboramba vakati music yake murasta wesaredzwe pamaredhiyo, but munhu akangoramba akatsika ipapo paakatsika zvichitoenda kumberi. Ndichibva ipapo Zimbabwe Vice Captain Marshall Munetse has expressed disappointment after being dropped from the Warriors squad for AFCON 2025 despite clearance from his club Wolves confirming his fitness. Munetse said he was hurt by the decision and received no follow-up from ZIFA after his club offered medical support to ensure his participation. While surprised, he pledged full support for the team and reaffirmed this commitment to represent Zimbabwe. Unongwerekana wangosiwa ndezvezvo zvamazvinoitika kuti munhu unogona kuti uri kuclub wongoudzawo coach ndakwara zvino zvinonomira kuti usanyotambiswa uchiti uri kusevhwa. Mazimba akati wakajaidzwa bva wagarira ikoko wautotambira kunze. Isu tine vana vedu nevamwe vari kutipa mari vasiri kuningirikina, vasiri kuwana that kind of opportunities, akabva angovharirwa panze. Zvakaoma vedu zvemazimba ndazvitadza. And then tine update yemukomana uya anonzi Veupa. If you guys still remember him, aita Diamond Immigration. So nyaya yake inzi company yake zvanga zviri zvekuvhara vanhu, handiti mukuzviona. So ari pakuvhara vanhu ipapo. Update iripo ndekuti akazondosungirwa Botswana, but SAPS in talks with Botswana police to extradite Veupa as fraud cases mount in South Africa. The South African Police Service SAPS in Gauteng has confirmed that high-flying Zimbabwean socialite, content creator and entrepreneur Ivan Siveshere, also known as Veupa, is wanted on on at least 3 cases of fraud. Saka akudiwa mu South Africa. Handisi kuziva kana isiri exit plan, because honestly I am South Africa ground rake rakagara kamaster kudhara. Avamisike avabatike zvekumhanya. Unogona kungonzi okay tauda kumuendesa ku South Africa yongosvika kuno kuyongonzi kepele bvangonzi kana kunzi beu so zvadii mangwana, because akasike kutanga. This is not the first time, but chingangonditira fun socialites vaishanda naye. Socialites vakatanga kukumbira ruregerero kune vanhu nguva dzakatoenda. Tombera regerero takaadvertise company yakazokubirai. Mazimba drama. You know what? Vanhu pavanobirwa vanotouya kuma inbox kwenyu kuti ningandibira uri kuadvertise but these guys vanoita sei? Vanoignore every day. Ningakubira vanoramba vakanyarara. Ndinini kubirwa kwako ina ndiri kungoadvertise ndikupuwa yangu mari njidya. Zvinoitika. Mazimba vangori pakutsvaga mari, but mbiri futi ikaenda panigirikini padofo inonetsa kucontrola. Unofana kutovheta vanhu zvakanyanya in as much as you need that money yemadverts, but pamwe pacho unofana kungovheta. You know what, for example we have people like ana Madam Boss kuZimbabwe vakambojoina che-e-creator achipedza che-e-creator vanga kutopinda futi vakutodedzera sorry che-e-creator chakanoperera koti manje kunzi right imimi ndimai advertiser chino uyai kunoku koti wemudaire nyaya dzenyu uko kumanje kumasocialize vese akabva tanga kukumbira sorry like enough anogona kunge asina kuscama vanhu vemuZimbabwe dai akatoscamira vamwe muZimbabwe
paitoitika mahwani chaipo chaipo waitonzwa kuti vamwe vanhu vadetso oro kana kuti vamwe vachaitirwa plani nyaya ikadzoka kusouth Africa. I'm not sure, but vanhu vari kutopanika, vari kutobvunda izveso kutodedera. Ndo masituation ari panapa. Right, tobva taona chimwe chimuforimbo chagadzirwa nevanhu vezek. I don't know, these guys I don't trust them because pese panongomentionwa the word Zaki. Ndinobva ndangomechanisa ndega Zaki, Zeki, Zanu zvakangoenda zvakadaro team rezvimuforimbo. But what are they saying here? Parikunzi the Zimbabwe Anti-Corruption Commission Zaki has arrested Dr. Colette Mawire, the medical superintendent of Chinhoyi Provincial Hospital, on charges of abusing his office and committing fraud. Zaki says the case relates to the purchase of a canopy of Dr. Mawire's personal vehicle in July 2024. According to the investigators, Dr. Mawire's hired Tinofara Munashe Jokwi, who runs an unregistered business known as Zim Canopies, to supply the canopy to the canopy cost 1,800, and Dr. Mawire reportedly paid $500 himself. He is accused of inflating the price to 2,100 so that he could claim a higher amount from the hospital. Zak alleges that Dr. Mawire asked for a fake quotation for the higher price and instructed the hospital staff to carry out procurement procedures after the purchase to make it look official. Because Zim Cannabis was not registered, documents were allegedly submitted using another company's name, Auto Quick Window Screen Private Limited, and the canopy was fitted on 23 August 2024. Dr. Mawire is accused of approving the full 2,100 reimbursement to himself without approval from the Ministry of Health and Child Care or the Provincial Medical Director. Zak says investigations are still continuing and more action will be taken according to the law. Zvimforimbo. Easy. Vanotiswera chitera zvinyaya zvisina basa rese. What is 2,100? Honestly speaking, what is that? Zvimuforimbo zvinobikwa so zvekuti they know kuti kune maissues are serious, kuda kuti zadzi resocial media nenonsense. Tandai so tanzi tiri kushanda imwe mirai enda munobata mbavha chadziri kuba mari nenyika. For now zvakafanana nekuite ukuthi wabata garden boy angashiba maonion nemadomasi. This is the same situation. This is what Zaki is busy doing now. Muri kutoti waste time. Kana pane imwe anti-corruption commission iri better inofanira kutomboiswa, not these guys. These guys are not serious. Basa ravari kutoona randikuona rimwe ravari kuita kugarira vanhu vari kubva South Africa foot now, especially now in December. Secha vachita sei vachitora zvichoko momwe zvimuforimbo zvo zvavanenge vachigadzira. Nezuro vakabuda vachibhizi kuti hanzi achivhayo tamushayira mhosva wena akachena. Ndikati imi mungashayira chivhayo mhosva imimi kushayira chero ukaenda izvezvi enda kana paGoogle wobva unoti chivhayo fraud kana kuti scandals. Ingonoti chivhayo scandals, chingonyora kuti chivhayo voti scandals, uone kuti zvingani zvinonhin'ina ipapa. Munokuti anenge achingoita zvake medzi dzake iye kubuda ndafara guys vindicated imi because ari kubudisa mari inotenga. Unofunga iye atonyora izvo atobuda chiti vindicated. Munoonzwa kuti manheru kumba kwake kwatoya something. They are all corrupt. Saka vari busy kuda kuti munhu anenge aitawo corruption tuenzara. I understand zvokuti corruption is corruption, kwete zvishande zvidaro. Vakomana kune corruption iri kuitwa yekuti iyi ndo iri kutouraya nyika. Uyo zvekakanopu kadhiri kekanopu akaka matusenza hazitombori mari yekuti zvingabata vanhu izvi. Hatimbofunge kana kuti pana ngatonzi ndabatwa wena nekunzi akachaja kuta 2,100 magara muda wangomudzinga basa. Manje mukangomudzinga basa bofuti but madoctors anenge achishota pachatosara patone rimwe gap. Kune tumwe tumafights twepabasa tusina dhiri twetwe. Ndo the same zviri kungoitika izvi. But tichazotaura nyaya dzekanopu. Zimbabwe nyaya yepo zvimuforimbo haiwa. Kulian TV team BAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.